Ngaandibudire pachena. Amai Chipireti. Hanzi ndibudirewo pachena. Madzimai vako apa. Kokutanga. Aiwa, pindura. Amai hanzi ndine murume kudai. Pamusoro wedare, murume uyu ndinoti ndakaenda kumba anobva pamba ondonogara namumwe akadzi haagari nini haachengete wana haachengete inini ndine two. Wanzwa shamwari hanzi kuti ndakadzoka pamba ubva wabuda uchienda kuna mukadzi wapasiya. Taurisai. Life yako yakutamba here unorarama upenyu hauna unoziva makuinemwa unoziva upenyu wakurarama hauna budira mwana pachena unomuda here unomuda kama ungupere dzenguva Zvaunoziva iwe wakakanganisa. Wakutadzirani ndikodawo kuti wataurewo chandakaita. Aiwe. Vanhu vaivasitaura kuti iwewe ukatsika kuti ndikabuda mumba unenge wakuenda kuna mumwe akadzi. Vakunyepa. Pamusoro wedare, murume uyu ari kwaanotogara imba yandaigara yakadonha hapana imba. Nyaya iyi hakusike kutanga kutongwa, takambotongwa kwasabhuku akati mukadzi handi achibuni sabhuku chibuni eh wakatombotonga nyaya akati mukadzi handichada. Imba yandaigara yakadonha kudhara, zvinhu zvakaparara. Haagari nemukadzi uyu apa panapa, atone umwe mukadzi waanogara naye wandinosira inini mukadzi uyu ndewechi3. Saka ndikuzivawo kuti muda kuti uitewo sei papa. Imwe ndimagarira zvepfere kuona. Ndozvandauya kuti mundibatsirewo kuti murume Ndakubatsira ndisati kupashona yakwana. Kuti iwe ndowakuzondikutotera kabisa. Vhimbe rakagara rimwe rakuora. Ndodiniko? Ndosumuka here? Kandoita kusumuka ndakasumuka kare ndotogara kumba kwabereki vangu. chimba chere. Ndozvavaudzwa kuti inini munotaura aiwa ini ndakati murume uyu iye atindokudai. Iye atindokudai. Mimi wachipindura kwaari aiwa shamwari tadai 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 tadai. Adii dare roziva. Chamabvunzirwa painyaya yekuti unatitaurwa nyaya Chimbuda ye here? Ah, mambo wangu kwete. Kwete chimba chere. Pari pari ndiri pano pandima. Mawana. Ndauya nababa wangu. Mwana dhora kusukura. Adhara mukadzi ndiumuda. Unomudii? Unoere kudai here? I'm trying. Amai, uyai kuside kuno. Uyai kuside kuno. Uyai kuno chitarirai kukamera. Chitaurai chaizvo chaizvo. I'm fine. Ndakukurambirai kuti imimi hamundichengeti, vana hamuchengeti, hamundisoona kuchikoro. Plus munongoroora vakadzi. Chero mukadzi wamafunga kuroora, munongoroora. Kumba kwedu hapana kana chamakabvisa. Baba vangu ndivo vari papa, ndakukurambai pakati pamberi pedare. I'm fine. Ndikuzvitongesa. Vakomana vari kupuhwa mashereni munomu havana kana sendi ramaora. Yeta kutambira gupuro. Akakuita sei? Izvi zvinotinetsa sei? Vanhu vatotora kwasha, chatomboti kwasha munhu akaita sei? Kwasha munhu akaroora. Saka vanhu vatofunga kuti tivachaje sterek. Amubvisa point yana. Kuti mufana uyu akuzokwasha. Atambira gupuro but ichi haana kana cent raakaisa mugupuro. Tikuitei? Hapana. Atezvana. Isai sango renyu repfuma. Garai zviri pasera. Isai sango renyu repfuma. Mukana muchinawo. Vanochera muzora kuchera Bulawayo izvo. Isai sango renyu repfuma. Iyo mufana iyo. Madhatsi aya anomirwa kutanga. Kuwanya. Eji yako kuti yasukiriya. Aiwa, chero wanga explain chiko. Ari pamba uyo haisi kusuro inozoenda muzvikwenzi ka. Eh, zvikwenzi ndo zvakawanda imba inovakwa. Wanzwa shona yayo. Handikuesta nguva tichidiscussa kuti si chinomboitwa nomukadzi wekuwata uchadiwa chiita uchadiwa. Aperi. Vana vako kuchengeta sei? Vana vachoti vana ava vaite sei? Uchengete vana vako. Kuti vana ndevako. Kuramba vana vane two. Ndidya. But vana kana vakafana so. Mungamba mukamoto kuchengeta. Anizwa? Saka chengeta vana. Asaina. Asaina ngoma msana. Waramba. Zvoda kuzoona musikana muduku. Akanditorera mwana ane 11 years. Iye akanditorera mwana, akaenda unopa hanzvadzi yake mwana wacho. Haana right kutorera mwana. Mufambire mwana kudzorera mwana. Toshiba. Chakaviri. Nyaya. Kadzorera mwana. Haana right inonobvisa maintenance. Kuda kuita ngakabonye seyo. Nyaya yakaitika. Hauna nyaya. Hakuna dare nyaya iyo. Unosaina. Aiwa. Wakuwa mari yegupuro kana uchivada kundovatera wodzoka negupuro kudai mawirirano wazvinzwa zvotaura. Nyaya imwe yaitika kuna madhamu pamba pacho vanga vasingatodoko. Ndatadza, handina kana kutadza. Ndaigona kutongobva kubasa ndosvika pamba hapana. Ndoita nguva ipapapa kuti vazodzoka vachizodzokera November. Wakagara 2 months, 2 months hadzina kukwana because vakabuda May gore ra2024, vakazotanga kudzokera nandofunga September, November. Ndobva vaita sei? Vadzoka. Kudzoka kwavaita vanenge vatoona kuti ini mazuva aya ndakuwana kuti chiiti mabasa vatoita sei, ndoshanda. Ndavabhadharira chi ndakatanga kuvabhadharira society yavo yavaita. Munhu anovana vaitotaura kuti kuda mari mwana ndovapa, vakuda chakati mwana ndoita sei, ndovapa. Nasingazvitsvaki kuti chii chakaitika. Wanga vane gore point vasike kuva pa 2 months idzi dzavakagara. Wakabva musi wa25 December, wakashedzwa namaini vangu tikanzi ahwechi kunokuti fara. Ndakaenda novashedza kuva tikanzi kunei kwandashedzwa kwacho. Ndakabva ndashaya kana chekupinda bosi nandoni vanoti tagara gara tapinda mugore takuda nopinda mugore nyowani. Ndofunga madhamu vangu vakadzira kutenga chikanzi panopa pasina munhu achabvunza munhu kuti anga ari kuwanga uri kupi. Ini ndakaramba ndakaita se ndakanyachana asingadi kunesana nani namadhamu vangu. Ndakaramba ndakaita se ndakakunyarira. Ndofunga wakabuda musapeti vanhu vakati kuma 12 ndakatodara vangu ndakutaura navo kana tine zvatakaita hapana. Inini musi wa1 ndaona vakomana vaimwa doro, vatangatengera doro, vatamwa doro mberi iyo. Handina kwatakaenda. Ndaya kuma kuma 12 mangwana kuseni wacho musi wa2 ndipo wakatanga kufemeruka madhamu vachirongedza rongedza chichi. Ndakatorara. Remember, ausuda kuenda mukomana wangu ari pani patizha kwangari, ausuda kuenda kumba here chichi. Wabva wabuda panze nedhishi mamwe magumbeza 2 nehembe dzimwe dzawanadzo wasiya chi ubva watora chi ubva washedza munhu aidarika nerodi, ubva watsigwa dhishi riri makuseniseni zasati atombobuda vachibva vaenda. Sara mandaita sei? Ende kutovatera pachikoko akasi kutanga kakudarika kana 50 pese pandaivatera pachikoko ndaitobhadharisa mari. Ipapo pawakauya pachikoko pakatoendana kubhadharisa. Ndakamubvunza, "Nai madam, mari yamaendesa iyi imbori yei uku kuna atezha?" Zvikandiyese. Ndakati, "Sorry, iyi ndini ndakakanganisa here kana kuti imimi ndimi makatadza?" Havana kukadaira. Patangoisiya nyaya ipi iyi. Ndakati sezvo munhu adzoka chipanga, ndakataya kuda kumufadza mukadzi wangu. Ndakatadza because ndaigona kuti ndakona kubhindura nemasikonzi angu kumaini kwedu ndomunzira kana drink chero minute minute. Ndakaita inenge one week riri mumba mwembi. Ndakatozoritora inini. Ndakatumwa nemafriends. Waita hako. Eh, ndosaka pai pai tichiti wabuda usina kutaura. Unonzi nemhosva here? Madhamu wako vachera. Ndaida kuburwa wako. Ah, kumana havasi serious hapana. Vachera hapana hanga havasi serious nelife. Vari kungoitawo zvavanongoita ngemanje musango. Musango. Ende kubatsira mambo. Kana mudzimai aenda anoteera. Kana mapesana zvaunoita vaviri hamugadzirisana nokuti munenge musiri kuwirirana. Unotsvaga atete kana sekuru, mumwe nemumwe wobvuma kutambira paanenge atadza. Wakaramba wakaoma mumwe munhu achikuti apa uri wrong, hamuna kwamuri kuenda. Ndozvinoitwa imba. Ukaona vaviri matadza kuwirirana, zvinoreva kuti pakuda mumwe muyananisi pakati pano. Asi muchitambira zvinenge zvichitorwa nemunhu iyeye achikuonesai kuti apa iwe wrong, apa iwe wadai, mutambiriwo zvaanenge achitaura, moteedza kuti imba yenyu iende kumberi. Asi mukaita nharo, izvozvi zvamuri kuita mahumbwe amuri kuramba muchikanya. Asekuru vane dambudziko vakomana ava. Ngatingoivharai. Roorai vakadzana. Haikonai kungotora. Nokuti ukangotora uchazongosaidzira futi. Basa raigona kudarika. Roorai. Alright. Hanzi unote, hanzi nasekuru unoteera. Hapana nyaya yakagadzirwa, murume ndiye vakachinamira, murume asati amuka Aiwa, hazvirambidzwe izvozvo. Hazvirambidzwe, mune vana vese. Vana vese.